zviri sei mafesi angu ndokufarira zvokuti do but nyaya 1 iri kungondinetsa ndeyekuti every time pandinomhoresa munhu ndichimubvunza nezveupenyu hwake anotanga kunditaurira zvinhu zvandisina kubvunza zvinove zviri kundipa wari yakanyanya sere kuti ko sei inde nchitiwo kumunhu ndiri kutoitawo mwoyo wakanaka wakumubvunza kuti waswera sei inde nchiexpecta kuti achanditaurawo kuti utano hwake huright ari kunzwa zvakanaka hapana kana pari kunetsa kana kuti pari kumurwadza kana kuti makumbo kana mutsana kana mudumbu kana chichi asi chinonetsa ndechekuti kana ndikangovhunza munhu kuti wakadii hako unonzwa kutondipa weather report kuti kwapisa ende kuri kutonhora ende nhasi zuva racho harisi kuita nai vehama kana ndabvunza nezveutano unondipindura nezveutano but kana ndisina kubvunza zveutano kuti undipe weather report handifunga kuti zvinomeka sense iwe. Anyway, I forgive you for the sins of your forefathers. Inyaya yakangotangirwa pana Adam abvunzwawo geographical location yaakanga ari naMwari abvunzwa kuti ko uri kupi iye akuti mukadzi wamakandipa no wonder why